kana mukoko haungapiwi chipo cheku kurapa mhopo asi nini ndiri chop chop piwa chipo chekuruka chiro kana rope inini ndiri slants not my sense but andinga penge kuita kunge penzi ya ndawana chance walala mungani mise here moyo iwo ndoishi moyo asi nini ndaka zvaro kuchida moyo ngoma ndiyo niyo well so kuchema seka niyo walala kusaka ndati ini ndiri stans kuita kunge master wadza ndimbo master kuita kunge better sari beka chimoto ndino beka vafanzi Facebook wazo like but were shunge inini handipenge zvino zvakafa inini handirange zvingwa zvakaura handitenge chimira munze ini ndova ranga ranga ndova dhidhidhidha kunda mapanga panga ndibva ndaita futi izvozvo zvemasanga sanga ndinocheka tisafunge ndinocheka kunda so manditasa mese futi ndemaziso ndinobhaunza kukunda chiro kana siso tarisa liso handitarisa kuno so asi ita so iwo gara wakadaro iwo ndo yamambofaro handina magaro handindiri mutete asi nini sandisvipiri kuti mate ndiri mukopo chero ndiri mhofu inini ndoera tembo ndinoyera mbizi zi iye ndinoziva sisa wangu zi ende vaitara nyarira kuti zi iwewo unga wabva kupema muzi muri kuita chii handipfeke mabhachi kubva mandirirumisa nenyuchi hanti ndimi mauya musina 1 rand asi nini kupfinyira mupendi aiwa ndokugona kutopfirikidza kana uvirikidza ariko 20 kana kutoenda kugovernment inini kuti ndivhotere president aiwa handidaro handibhururuke ndisina mapapiro handidzokere grade 0 because ndakura handisati ndakutambura chero ishwa handimbofanga dzitumbura nyangwe nhamo indirove sei nyangwe ndiende kumoseka ndogara ndiri ndega kutochengeta mbeva musaga ini ndiri ndega ndojamunyoro ndoka asi musambobvuma ndibhega ndofora chikenini kwete bhega asi nini ndauya ndiri ndega ndoraima kukunda kana mwere ndine chigero ndomugera mavhere chinzaunze iwe usa dherere ndinotsvedza kukunda derere mudhamu handi ndoo mune mazerere saka nyererei mese muri mose kunge mosega hoyo.